Makadi mkoma na shimakadi. Ndine confession yangu wando kumbo mundi postileo. Mundi wanzileo sita rangu. Mkoma na shimakadi mzimayani makore 28. Ndine mzimayani shangu ichidiki. Ndaka rorwa. Saka basara ndinoita. Ndinoita basare kutengesa. Ndinotengesa ndinooda kubva ku South Africa. Ndichizotengesa muno muZimbabwe. And also ndine shop yangu yandinayo inoita zvekubika chikafu. Saka nyaya yangu chona ndauya pano ndeyekuti inini ndakadanana nevamwe baba mukufamba kuenda kubhodha ndichinooda. Baba vaita kadanana zvakanakanaka ivowavo muno kuti angane mhuri yake iniwo ndine mhuri yangu. Saka takangotenderana kuti kutinongodanana zvakadini zvakadero, asi ini kana ndavakumba iva vandifonera vandisiri meseji, ini vandivafonera ndidini andivaisiri meseji. Then kana toda kutaura tinongotaura, ini kana ndikavatanga ndoita sekunge ndiri munhu akatumirwa parcel kubva kuSouth Africa, ndoita izifi parcel yangu yakabva kuSouth Africa yakauya naivo, ndoita kunge munhu ari kufunza parcel. Then kana vari pakasununguka tobva tataura nyaya dzedu, kana vari pakamanikanawo ndinongoona nekusapindura. Saka this thing has been going on for almost 2 years. But pane zvakazoitika manje, ndakazoisa message foni yanga ine mukadzi wavo. Ndaisa message mukadzi uya ndokubva ataura neni achida kunzwa kuti nyaya dzacho dzinofamba sei. Kusvika ingadodi, saka indakaona ndapindurwa ndobva ndaramba nichitaura. Ndobva ndadotanga kundotaura nyaya dzerudo paya tichindotaura chikurukura. Saka ndopaakabva azoti ndokumbura kudini undisendere picture rezvinhu zvangu. Ini ndobva ndatora pikiriya ndobva ndaita sei ndobva ndasenda. Ndobva svika nziko ndakusuwa bebi. Ndokumbura unditumirewo ipiki rako chichienda kuswa as usual. Ndobva ndatumira chipiki rangu. Saka ndadero takazogara musi uyo ndobva nyaya dzadini dzapera. Ndobva tazogara baba vaende kuzonditanga futi umwe musi ndokuita sei ndokutaura neni. Saka matangiro avaindiita ivo kana vachinditanga havangonditangi zvekungonditanga from nowhere. Vanongotiko kune new order iriko. Ndakabva kubeitbury ndakabva kubhodha mari mwezuru. Saka kune new stock idini iriko, munoida here ambuya? Then inini kana ndiri pari free ndinobva ndatanga kupindurana navo tichidini tichitaura tichitaura. Saka pavakazonditanga tikataura ndakaona kuti conversation yataitaura musi uyo ne the previous conversation zvanga zvisingaenderani. Ndopandakavabvunza kutiko vakanditi kunokumburawo unditumire zvinhu zvangu paya. Ndokatitoti zvinhu zvako zvandakabvawo kutumira mari mwezuro chichichi hatichidotaura paya kuti vachidondibvunza kuti munda una sora here wakasakura here kureva kuti wakashefa here tinotaura paya. Ndopandakazovabvunza kuti wani mari mwezuro tainini ndakakusendera chinhu chako nhasi futi you are asking for it again, of which pandiri pacho hapaiti kuti ndingaita sei ndingawana pekupinda ndikazvitora piki ndikakutumira. Ndobva akati ina ndinombogara ndataura newe kubva the last time yatakataura tose conversation yekuti yekuti anaumbozotaura newe. Ndobva ndakamuudza kuti handine munhu andaitaura naye pafoni pako achitozvitani achizvita iwe. Ndobva akati ina ndinombodini handina kumbogara ndadini ndataura niwe ndandisati ndakutanga. Saka kuna kuti wakatotaura nani? Wakatotaura nemukadzi wangu. Ndobva ndatomuudza ndikatoti munhu iyeye akatotiko ari kuda mapictures
ari kuda mapictures angu chichi full pic plus pic rechi rekuchuna ndobva ndamutumira zvikanzi ko murume ndo pakadochanga kuti saka kuna kuti wakadini wakataura nemukadzi wangu kudoiva doti zvaizvo zvinyiwa hatitodini hatitozivani chero ndikakufonera chero kumba kwangu kukazoitika dhirama rakaita sei ndikakufonera utoramba kuti haundizivi iwewo ikoko murume wako akafainda out utoramba tichi haundizivi saka tikigara tikagara zvakazoitika mukadzi wababa vaya manje because pawhatsapp ndandakanyora chi username yangu nesurname yangu mukadzi wababa vaya anenge akazoenda kufacebook ndobva ndotsvaka zita rangu nemutupo wangu ndokuzviona ndokubva akombeya mapiki ndobva awetera ndobva aona kuti ndini saka pandakavarohwa ndakabva ndaisa notification kufacebook sezvo tinongoisa notification yekuti just got married to so and so ndobva aenda paya ndokunoona zita remurume wangu nemapictures emurume wangu ndine murume wangu mukadziuya ndobva atora zita remurume wangu raakaona riya ndokutsvaga murume wangu futi pafacebook ndokumutanga ndokutaura naye vakataura akataura everything mascreenshot econversation yataitaura akamapa murume wangu zvose izvo zvekutaura kudai mukomana asvika ndine mwana mudiki wandinaye mwana wangu is only 6 months apa panyaya yenhumbu iyenyu wacho I'm not even sure kuti nhumbu iyi inhumbu yemurume wangu mwana uyu mwana wemurume wangu here kana kuti asi wemurume wangu because ipapo kutaura chokwadi mukomanasha ndakatokanganisika pakuverenga mwedzi nekuda kwokuti ndaivasanganisa vose vari vaviri saka mukadzi uya ataura nemurume wangu akabva adzoka bheki kwandiri ndobva ndiudza katiko zvose zvawaitaura nemurume wangu pawataitaura waifunga sototaura nemurume wangu but uri kutaura neni eya ndiwa hako unotoita basa rekutorana nemurume wangu unoita basa rekuti iko kana murume wangu achifamba negonyeti achienda kubasa munotofamba muchidanana muri solona mutsai apa une murume chihure chakakuwandira ndoda kukudzisa chihure saka iye ndakangozvitora like nendikangoti sezvinhu zvechi sezvinhu zvepafoni ndopakadotsvaka kuti murume wako kutaura kudai soko atova neinformation yose yechihure chako but handisati ndapedza niwe that is a non-start ndiri kuuya I'm coming with more andoba ndakagara paya murume wangu ndopa akasvika akandideedza akandibvunza munhu akadai akadai unomusiva ndakamboramba but akangobudisa mascreenshots ndobva andibvunza kuti akangoti handidi kukurova handidi kukubata handidi kukutuka handidi kudini asi ndongoda kuti undiudze chokwadi akandibvunza mukomanashi ndikatongoona kuti there was no way out kusara kwekungodotaura chokwadi as it is ndikatomuudza akatosvika pakutondibvunza kuti saka mwana wautinaye izvezvi wekupedzisira mwana wani ndikatomuudza chokwadi chekutoti handidini handitozivi kuti zvakafamba sei handizivi kuti mwana ndewenyu here kana kuti mwana ndewachi ndewababava ndakataura everything mukomanashi ndobva tataurana nemurume wangu ndobva murume wangu aita sei andiregerera ndakakumbira ruregerero ndobva atondiregerera but akandichikwanzi kotofangwa kuenda kumadna saka akandichikwanzi ko inini ndini ndinofangwa kushanda ndotsvaka mari yekuti titese tinde kumadna ndikati allright no problem tichaenda kumadna saka mai vaya manje vadero ndobva vadzoka bek kwandiri ndobva vanditi ko inini shamwari haundizivi kana vanga vasina kukuudza murume wangu ini ndinoini plus ndinobva kuchi kuchipinge ndoda kukuratidza kuti wakatora chi wakatora wrong turn because mai vavo vakabva vadotanga kudotaura doti saka all along pandaisvika nemurume wangu ndichimukumbira kuti ko aende neni kunze kwenyika kwaanoshandira
kuti ndikwanise kunotengera vana vangu hembe nevana vangu magrosari anenge achiita se achiramba because anenge achifamba newe. Saka madhavaya pane dei randakamboenda umwe musi watakamboenda kusouth, takaenda kusouth Africa kunze kwenyika. Saka baba vavava uinda nemukadzi wavo trip iyoyo, ndobva tambokomunicata pafoni. Vakanditi iwe unongoita sechi, unongoita sepassenger, ndichakukwidza ndokutakura asi unongoita sechi sepassenger. Ndobva baba vaya vatondikwidza, ndobva taenda kuSA vane mukadzi wavo. Ini zveshuwaonekangoacta sechi, ndakangoacta sepassenger. Saka mukadzi uyapa akazofinda out aona mapictures angu akatozoita bring back nyaya iyoyo kutoti saka iwewo ndiwe mukandaona mafotos ako. Ndarangara imwe trip yatakamboenda nemurume wangu tikatoenda newe kunohuta 3-4 months back, tikatoenda newe kunohuta kuchita sepassenger. Izvo ndiwo waitova munhu wemurume wangu. Manje ndoda kukuratidza kuti ini ndinonzi ini ndinobva kuChipinge. Usajairira vanhu vekuChipinge, yangu newaiperi mushi. Ndopandakazama kuti nditaura naye ndirizinane naye ndisangane naye ndimukumbire ruregerero kana kuti ndimubhadhare kana achida kubhadhakwa, but mukomana asvika munhu akaramba kubhadhakwa. Kusaidi kwangu kumurume wangu takataurana zvakanakanaka because ndakangofambawo ndikaendawo kumwe kwandakarayigwawo kuvaprofitawo nekun'angawo kuti vonyaya yacho isadini isaenda kure plasi chero hama dzisazviziva. Saka ndaenda kun'anga kuya ndakabva ndanosvika ndikapiwa muti wekuisa mudama because takatanga kuitaura first day paakaona mameseji aivhava zvisingaiti. But akangogara angondudza kuti ko ini kukurova ndifina kakwisa ruoko, handikurovi, but chauchaita uchadini, uchaenda kumba kwenyu. Saka nyaya iya yakangodelay the following day paakaenda kubasa achinditi ko ndoda kuti ndiwane usisipo pano. Ndakabva ndasara ndikabuda ndikafamba ndikaenda kwandakaenda. Paakahodzoka akatowana ndatoita zvandakanzi ndiite, kugadzira mumba nekuzvigezesa inini nekudini nekufunda mushonga wandandapiwa. Paakadongohodzoka munhu wekuti akati achisvika mumba akatombosvika akarukutika. Ndobva takazodzoka tikataura nyaya iya tikaifinalisa tikataurana kuti iko izvi zvaita sei. Izvi zvapera tikakumbirana regerero ikangomira pakuti iko tichienda kumaDNA. Saka inini nditsvage mari because inini ndini ndisingazivechi muridzo wemwana. Ndikati fine, but zvaizvezvi ndandichitofunga kuti chero kumaDNA kwacho veita ndinomboifambira nyaya ipi, nyaya iyoyo ingotsikwa tsikwa. But dambudziko hombe razondiunza pano pamuri mukomanashi kuti ndinge ndichizobuda pachena nenyaya iyi, inyaya yekuti mushure mekunge mukadzi wemudhiraiwa muchikairo wegonyeti uyu andiudza kuti iko achapedzerana neni, ndakatanga kuti iko ndakatanga kugwadziwa mudumbu sezvo kuti ndaigwadziwa musasi mupelvic area ndichigwadziwa zvemusingaiti zvokuti nde ndichiwa kunge ndodliwa dliwa. Ndadero ndakatanga kuexperiensa kuti kuzasi kwangu kukusikarudzi yangu kwakuva kuzvimba. Sikarudzi yangu inenguva dzayaizvimba mukomanashi zvekuti iko ndaitadza chero kufamba chero kuvata chero kugara. Ndaingogara ndakachonjo mara kudai so ndakaparadzanisa makumbo. Yakazvimba kufuta kudai kuzvimba chaiko chaiko kuita chuma. Saka murume wangu ndakatanga nichimuvanzira kusvika ndazomuudza kuti ndozviripo. Ndobva nditi ngatifambi. Ndobva tafamba ndobva ndamunoudza kuti amai makavata nemurume womunhu ende munhu iyeye wamakatorera murume akatsamwa zvisingaiti ende akadokugadzirai, there is more to come. Izvi ndozvishoma zvacho. Saka ndadero paya ndakazama kutsvaka rubatsiro but vanhu vaya vakangonditi hatina zvatinokwanisa kuita because makatodini makatosungwa kudhara. Asi zvakungoda kuti imi pachezvenyu nemunhu iyeye muzame kutaurirana kana achida kuripiwa
muri pane. Saka manje ini ndakazozama kutaura na magavaya vari kundiudza kuti handinakana chandiri kuda chero mari handiidi ndoda kungokupfidzisa kuti uzive kuti chi varume vevanhu havatorwi plus I want to teach you a lesson yekuti uzive kuti kana uri mukadzi wemunhu uri mukadzi wemunhu uchadzidza kudanana nemurume wani kana kumba kunye vasina kukurayira ini ndii ndichakudzidzisa murayiro saka ndatanga kuzvimba sikarudzi mukomanasha sikarudzi yangu yakatanga kubuda mvura dzaibuda dzinonwa mvura dzinonwa dzichibuda pakapera about 2 months ndakabva ndatanga kubuda masvosve kuzasi kwangu masvosve aya aya emushuga yakana kuchiza masvosve emushuga akaita masvosve murungu so masvosve emushuga akabva atanga kubuda kuzasi kwangu kutaura kudai izvezvi handizivi kuti mukati mangu muchiri right here kana kuti because izvezvi ndakungoti chiro ndichifamba ka ndogonongofamba ndichingowisa chiro pakunogonongobuda anything chiro usigadhi reropa rakamanda saka manje murume wangu ava kutaura kuti ko inini izvezvi zvawava handichazvikwanisi because izvezvi kana kuri kufa chiro kaiwafa uchafira mumaoko angu ine ndichauonesa wanhamo nehama dzako saka better uite se uende kumba kwenyu plus since semunhu de hwakuri kugwere hwakabva pasi ndandichashingirira ndinewe but semunhu anoziva kuti wakadini wakavata nemurume womunhu pamwe wakagadzikwa ininiwo already nditoriwo nepain yekuti iko wakadini wakandihurira saka better uende kumusha kwenyu ndinoenda kumusha kwenyu ndonotsanangura nyaya iripo ndobva ndadini ndakupereka hatigwe hatinetsani hatidini saka manje ndava kutya kuti izvezvi zvichabuda pachena kuhama dzake kuti ndozvandakaita ndakaita chipfambi zvigobuda zvepachena kuvabereki vangu ende inini mukomanasha mutemo uri mumusha medu vabereki vangu tichinda kunowanikwa musi wounorovo kwauya vanotogara vataura kutoudza mukwasha kuti mwana wedu akakwitira chipfambi ukazvibata tikazviziva isu hatina munhu unodzoka kumurume nekuda kwechipfambi hatigamuchiri pfambi anotongobva ikoko kwaanenge aitira chimhuri chake achiziva kukunanga because isu musha medu hatigari nei hatigari nepfambi inozotinetsa mangwana saka kumusha kwedu zvinhu zvandodusa kuti nyaya iyi ikangosvika ka kumusha kwedu hakuchadotsikiki handisisina kana space apa neugwere hwandiri kuwaka ndotoshayiwa izvezvo kuti saka ndoita sei saka ndonangepi because ndiri munhu kudoti ndondoita kunge ndiri mwena wemasvosve ndee ndichingobuda masvosve ndichibuda pamwe pacho ndigonotanga kubuda kuita kunge kuzasi kwangu kuri kuvumba churu so kuita kunge kuri kuvumba churu uchidoona neyakaita mwena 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 zinyama rinenge rakangoomarara rakafuta rakazvimba kudaiwo rinoita mwena mwena ipapo ndopane pachitobuda chi pachitobuda masvosve but mamwe dzimwe nguva mamwe mazuva zvinomboita zvichiita sekuti zvinoserera mamwe mazuva zvombomuka zviri wese mamwe mazuva zvomboita sezvinoserera saka ndahwa nekufamba ndichiti pada pamwe kuda ndingawana rubatsiro kana ndingawana munhu anondirapa but vanhu vazhinji vari kungonditiko zvinongoda mataurana nemuridzi wemurume otsudzunura paakasunga because hapana marapiro atingakuita nekuda kwokuti wakavata nemurume womunhu saka mukomanashe pandiri pano izvezvi ka nguva yandiri yakaoma muchiona ndave yapano apa muugwere hwandinahwo kugwara kwandiri kuita uku ndine mwana muduku ndine mwana mudiki mukomanasha zvekuti zvinhu zviri kundiremera kuti nditi kumwana apa ugwere hwangu kana ari semurume wangu asi kana kutombondicheka zvazvokutondicheka because anenge akatourawo mwoyo nepamusaka pokuti ko mwana chai chai hatombozikanwa kuti mwana ndewani baba vaya ndakavaudza zvandakaitiwa nemukadzi wavo vakangondibloka chero kumakuru chero kuwhatsapp phone number yavo haichadini haichapindi saka izvezvi mukomana achikutaura kudai
Nditori desperate, zvinhu zvakandiomera. Zvino ndatombodimirira mushe. Please ndokumbira kana maposta nyaya yangu mundivhudze. Ndichitevera mukombedzi sekuti.